Manheru. Ndinotenda Mwari tasanganiswa zvakare manheru anhasi. Ndokukwazisai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much for tuning in. Mwari wenyasha vachitichengeta nekutigonesa. Zita Evangelist Muparinga. Regai nditange nekupa rukudzo uye nekukwazisa mufundisi wedu baba namai Bishop T Mheswe. Regai ndiremekedze mufundisi Magaya, ndiremekedze namufundisi Bura. Nyasha dzashe Jesu Kristu pamusoro peconference ino sevanhu vakakura nzira kuti nhasi chigoita rupito rorushandwo this conference. Regai ndiremekedzewo all the leaders, utungamiriri hwese mukereke yaKristu Jesu panzvimbo yeWitbank Shona Assembly AFM. Inzwai kugamuchirwa nekuremekedzwa nababa nanamai, vakomana nevasikana. Nyasha dzaMwari dzikuchengeteni nekukugonesai. Ndinotenda Mwari zvikuru nekuda kwemukana uno tichigona kuparidza pamusoro petheme scripture yatiinayo, the unshakable faith, kutenda kusingazungunutswi. So ndichaverenga the book of Mark chapter 2 from verse 1. Mark chapter 2 kubva verse 1. Jesus went back to Capernaum, and a few days later people heard that he was at home. Then so many of them came to that house where Jesus was preaching, and people were standing, and there was no room left in front of the door. Jesus was still teaching when 4 people came, carrying a crippled man on a mat. But because of the crowd, they could not get him into Jesus. So they made an opening in the roof above him and let down the man in front of everyone. Verse 5. When Jesus saw how much faith they had, he said to the crippled man, "My friend, your sins are forgiven." Some of the teachers of the law were sitting there. They started wondering, why would he say such a thing? He must think he is God. Only God can forgive sins. Straight away Jesus knew what they were thinking and said, "Why are you thinking such things? Is it easier for me to tell the crippled man that his sins are forgiven, or to tell him to get up, pick up his mat and go home? I will show you that the Son of Man has right to forgive sins here on earth." So Jesus said to the man, "Get up, pick up your mat and go home." The man got up straight. He picked up his mat and went out, while everyone watched in amazement. They praised God and said, "We have never seen such a thing like this." Mwari vakuudzwe nekuda kweshoko ravo. So ndi Mark chapter 2 from verse 1 to 12. Mark chapter 2 from verse 1 to 12. Jesu auya munzvimbo inonzi Capernaum, ndokutanga kushumira ari mune imwe imba. Ndokubva paita dzimwe hama dzine hama yavo yakaremara, yavakati, "Regai tiitakure tiendese kuna Jesu." This man was crippled. Ndokubva vatakura hama yavo vachiendesa kuna Jesu. Tami yavakandosvika pamba paiparidzwa naJesu, Bible rati havana kukwanisa kupinda because of the crowd, nekuda kwevanhu vanga vakazara mumba. Vanhu vanga vakazara kusvika kudoo, so vakashayiwa mukana wekupinda nehama yavo kuti ibatsirwe. Varume ava, nyangwe padoo pane a blockage, havana kudzokera kumba. Bible rati vakaenda nepamusoro pemba, ndokubva vanovhura an opening, ndokubva vavhura paroofing apa, ndokudzikisa hama yavo pana Jesu. Jesu ndokubva ataura izwi rekuti, "Zvivi zvako zvaregererwa. Tora nhoo yako usimuke uende."
vazhinji vanga vari murumu iyi hazvina kuvaitira zvakanaka. Mukati mehana dzavo nemafungiro avo vakati, ndianiko une simba rekuregerera zvivi? Then they accused Jesus of blasphemy. Vakamupa mhosva yekuti ari kutora nzvimbo yaMwari. Ndo nyaya yandaverenga iyi. Regai ndichishumira, regai ndinamata. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, O Lord. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko. Paita hama dzatakura mumwe wavo ndokuenda naye kuna Jesu. Vakanzwa kuti Jesu uri kuparidza mune imwe imba. Ndokubva vati, dambudziko rine hama yedu, ngatimutakure tiende naye ikoko. Vanhu ava vakanzwa, it was heard that Jesus was in Capernaum. Bhaibheri rangu rinoti kutenda kunouya nekunzwa. Vanzwa kuti Jesu aripo, ari kuparidza mune imwe imba. Ipapa rega ndimbapatsanangura chimwe chinhu. Jesu wauya muCapernaum, haana kusvikira kumba kune murume uyu ane problem. Akandoparidza ari mune imwe imba. Ava ndokubva vanzwa kuti Jesu ari kuparidza mune imwe imba. Ndokutakura hama yavo vakaenda nayo kuna Jesu. Pavakandosvika ikoko, vakasvika imba yazara kare. Jesu haana kusvikira kumba kwemurume ane dambudziko. Zvoreva kuti vanhu ava vakanzwa, faith comes by hearing. Vakanzwa kuti there are times yekuti dambudziko unaro, but problem iripo ndeyekuti kunzwa zvaKristu uri kure neinformation yedenga. Vanhu ava chakatanga kuitika vakanzwa, havana kushedzwa, vakanzwa. Vanzwa ndokubva vamake a decision out of faith kuti nhasi hama yedu inoponeswa, nhasi hama yedu inoitirwa zvakanaka. Ndokubva vatakura hama yavo vakaenda nayo kuna Jesu ari kuparidzawo. Vasvika ndokubva vaona kuti vanonoka. Vakasvika imba yakazara kusvika kudhoo. Dhoo harina kuvharwa, dhoo harina kuvharika, but vanhu vapinda mumba ndokubva vazadza rumu zvekuti nepadhoo hapachapindika. Kwete nekuti dhoo rakavharwa, asi nokuti pazara vanhu. Ndakataura nezino ndikati faith is a fight, is a battle. Saka shoko richiti fight a good fight of faith. Kutenda kurwa. Kuti pane zvinorwisa kutenda. Varume havatenda kuti tikaenda nehama yedu kuna Jesu inonoporeswa. Varume havari kuziziva kuti nhasi dambudziko rehama yedu yapera. But pavanosvika kumba kuri kuparidzwa naJesu, it's not an easy thing kuti vapinde. Vanhu vakazara kusvika kudhoo. Epano pane dambudziko nawo. Vanhu vakazara kusvika kudhoo. Ndaitarisira kuti vanhu vanzwe tsitsi nekuda kwedambudziko rine murume uyu. Ndaitarisira kuti vanhu vachakasika kucreate a gap kuti murume uyu apinde, aporeswe, anamatirwe. But vanhu vakazara kusvika kudhoo Jesu achiparidza, but mavari hamuna kuzara rudo, havana a heart to create an opportunity for somebody to get help. Faith ine zvinoirwisa. Kutenda kuri muvarume ava ndekwekuti nhasi pataya naye kuna Jesu, aiwa zvinogadzirika zvinoita mushe. Ende chiri chokwadi vakauya kuna Jesu zvinoita. But pana Jesu pane vanhu varipo nawo. Vazadza imba kusvika kudhoo. Iyo yekuti vakatitangira vane a blocking system. Inotadzisa kuti vari kuuya kumashure kuzvirege kuvaitira zvakanaka. Vanhu vauya kuna Jesu anonzi rudo. Vauya kuna Jesu ane hanya nevanhu. But vakasika kumukomberedza havana rudo nehanya nevamwe. Nokuti vaifanirwa kuti vakacheuka vakaona munhu akatakurwa nevamwe vanhu, vaifanirwa kucreate a gap, a room, a way for this man kuti apinde. But zvanzi panga paka vakatadza kupinda. Vakatadza kupinda. Kutadza kupinda hakuna kuvatadzisa kuwana zvavari kuda. Handiziva ndiri kuparidzira manhero nhasi. There is a system iri kushandiswa nemweya yetsvina to become a blockage to whatever you are about to do. But by the reason of faith in God, I assure you kuti uchaona kuti varume anyangwe panga paine blockage, they went back home with a result. Uchadzokera wakabata minduro, uchadzokera wachibata. The blockage haigone kukubloka when the faith is there. Faith pachayo in a creative ability. Faith pachayo, it's an eye opener. Faith pachayo in a simba nemukana wokukuvhurira the way. Mukadzi aiva the issue of blood. Bible not by faith
wakauya achitaura kuti ndikaenda ndikanobata mukombero wehanzu yake ndinoporeswa. Chakamupa to penetrate through, iye Jesu akaunganirwa pakazara vanhu. She came by faith, which means faith is a spiritual force that can also manifest in the physical dimension. I'll repeat. Faith is a spiritual force that can also manifest in the physical dimension. Nokuti mukadzi aiva the issue of blood. She was weak because of sickness. She was also a woman. Jesu akakomberedzwa nevanhu vakawanda vari kumubata vachipressa on him. But this lady, she came, akabata mukombero wehanzu yaJesu. Why? Because she came by faith. Wakauya nekutenda. Nyangwe dambudziko riripo, kutenda kwaivapo. I want to show you something. Jesu aita akaporesa munhu. Aisawo credit kuti chinonzi faith chiri mumunhu. Waitaura shoko rekuti kutenda kwako kwakuporesa. Kutenda kwako. Rati kutenda kunoconnecta the power riri around kuti rive active. Without faith, even power rikava available, you will not activate the power. Rinenge riripo, ingori potential power, but manifestation ne result inoconnectwa through faith. Saka Jesu aiti kutenda kwako kwakuporesa. Zvora kuti that ingredient inonzi faith inoita activate the power riri available to be useful. So varume vauya nehama yavo ine dambudziko iri kurwara, iri paralyzed. Vari kuda kuti vasvike pana Jesu. Vane kutenda kuri mavari. Saka vauya vakamutakura, vane kutenda kuri mavari. Vauya vakatomutakura kuti nhasi hama yedu inoitirwa zvakanaka. But there was a blockage in that house. That house represents a church or a system yaamo mu kingdom. Yekuti people, they come ahead of you, but vane a mentality to block you. So these guys vabloka kusvika padoor, hamusi kupindika. The door is open. Tirikuvatadzisa kupinda, vanhu vakazara kusvika padoor. I've come to tell you, door reupenyu hwako rakavhurwa. Nyasha dziriko dzekuti zvinhu zviendeke. But hepano pane dambudziko. There are people standing blocking you. But they cannot block you as long as you possess a certain dimension of faith. Why? Because faith is creative. Faith yakavapa an understanding yekuti nhasi kana vanhu vakabloka, we are going to create a way. We are going to break a new ground. So door represents a natural way to enter into a room. But varume ava nekuda kwekuti the natural way yanga yaane blockage, vakava this thing in their hearts, in their spirit, yakacreate another way. Vakaenda pamusoro pemba, vakandopaza the roof. Kupaza roof ndakati naturally, in the natural terms, imosha. They call it house breaking kana kuri kumapurisa. But guess what? Chapa varume ava kuti vanopaza imba vadzikise hama yavo kuna Jesu. It's because of faith. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Shoko raMwari mavari ranga ririmo rakatovaudza kuti kana paina Jesu hapana kupiwa mhosva. Kana mauya pana Jesu, ndiye akauya kuzotora mhosva dzenyu, iye okupai kururama kwake. Saka pavari kupaza pamusoro pemba, that's an act of faith. Faith ichiuya nekunzwa, uye kunzwa shoko raMwari. Kurati vanga varinzwa shoko raMwari kuti kana pana Kristu hamuna kupiwa mhosva. Kana paina Kristu, ndiye auya kuzoexchange mhosva dzenyu, okupai kururama kwake. Saka varume ava vakaenda pamusoro pemba. Havana kushandisa window. Vakacreate a hole pamusoro apa vakapaza. I want to show you a picture here. Vanhu ava kudo kwaita blockage. Ndobva vaita another option yekuti taakuenda nepamusoro pekuti no one can block. Unoziva kuti pese paunoblockwa nevanhu, isaini yekuti kune imwe nzira yauri kungotadzawo kuziva nekushandisa yavasingagone kukubloka. Luke 19. Vanhu vakabloka Zakeyo akatadza kuona Jesu. But vanhu havana kubloka Jesu kuona Zakeyo paakakwira mumuti womuonde. Kurati there is a position spiritually yaunogona kuita capture in the mind of the spirit, the wisdom of God and the knowledge of God. Yakuti there is a position yakuti ukaenda pairi
that blockage yanga ichiitika kumashure, it was because of the first level yawashandisa. Zakeo kana akatsika on the ground achida kuonawo Jesu, haagone kuona Jesu, but akashifta akanokwira mumuti wemuonde, akuchinja the settings. Why? Nokuti already people were blocking him, but this time people cannot block Jesus to see Zacchaeus. So havana kubudirira kutadzisa Zakeo kuenda kumbana Jesu. Vakamutadzisa kumuona murodi, but hazvina kubudirira nokuti Jesu wakatozoona Zakeo, nokuti Zakeo waenda at a position yepamusoro. People of God, hear me very well. Varume ava, the natural way was blocked, but faith iri creative. Faith inokupa wisdom. That's why mukadzi akauya kuna Jesu akazvifunga pachake. I know there is a song yatinoimba, I love the song so much, but mukadzi uyu wakachinja that song, actually the opposite of the song. Song yatinoimba kuti I need your touch once again, I need your touch once again. Mukadzi ane the issue of blood, haana kushandisa that system, that song yekuti I need your touch. Iye ndiye akatocreata a song yekuti I am coming to touch. Haana kuti dai Ishe mandibata, ari kuti ini ndikanobata. Ende chiona manje formula yake yekundobata yakamushandira. Vazhinji vaida formula yekubatwa, but iye ndiye akati ndiri kuuya kuzobata. Zvoreva kuti faith ine creative ability zvekuti inokupa a formula itsva but inoshanda. Faith ine creative ability. Mukadzi uyu akati regai ndiende, if I may touch the hem of his garment. Vazhinji vaiporeswa nekubatwa, but mukadzi uyu akaporeswa nekundobata. The same with these men, because they carry faith yekuti tiri kuenda kuna Jesu, hama yedu inopora. Nyangwe pakava neblockage, faith ine creative ability. Vakazvinzwa in their spirit kuti handei pamusoro peroof tondopaza roof tidzikise hama yedu pana Jesu. It was not easy kuti munhu agone kusvika pana Jesu during those days, pane mukadzi of the issue of blood. Why? Nokuti panga pakazara vanhu, and their type of dressing those days vanga vangopfeka almost the same type of dressing. But mukadzi from behind akasvikobata the hem yegarment yaKristu. Remember, people had to bring out money, vakaburitsa mari vakapa Judas vachida kuti Judas avaratidze Jesu. Even nefesi, it was not easy to know kuti Jesu ndeuyu. Why? Because in those days humility yanga ina Kristu achifamba nevadzidzi vake yanga iri palevel yekuti waigona kutosaziva kuti ndiye the leader, ndiye mukuru wacho. They were just almost the same. So mukadzi uyu paari kuuya from behind now, faith inoita kuti aende right place. Faith inoita kuti abate munhu chaiye, even from behind. Akaziva negots, akatoziva kuti uyu ndiye Jesu, kwete nekuona face. Why? Because faith pachayo iorigin inobva mushoko raMwari. It comes by hearing by the word of God. Kurati faith pachayo, it represents the word of God, and the word of God is a lamp, mwenje. So the word of God rinokurati aurasiki kana uri mushoko raMwari, rinokuendesa mu right position. By faith you won't miss. So paakangoti if I may touch the hem of his garment, akabva azviconnecta to him only, not to other disciples. So varume ava vakaenda pamusoro pemba ndokubva vandopaza roof. Vapaza roof ndokubva vadzikisa hama yavo pana Jesu. Bible rangu rati position yavakapaza nayo roof yanga yakatonanga straight pana Jesu. Remember, roof iyi haisi transparent. Roof iyi zvichida matiles, zvichida zvidhina, zvichida handizive material yanga yakashandiswa, but hazvaita kuti uone zviri mukati through the roof. But Bible rinoti position yavakabreka the roof yanga yakanangana nepana Jesu. These guys are not prophets. They are just ordinary 4 men vari kunza hama kuna Jesu. But faith yavaconnecta to the right place or the right position. Kana uri mu faith uri kuoperata mu light, kana uri mu light unogona kunyatsoona zvinhu, kurati vaiona spiritually kuti Jesu ari papa.
Faith pachayo is light. Faith pachayo mwenje. Faith pachayo ukaoperata mairi, you won't miss the mark. So pavaka break at the roof straight, vakanangisa hama yavo pana Jesu. Bible rangu ndokubva rati Mark 2 verse 5. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Jesu paakaona kutenda kwavo, ndo paakataura nemurume anga aine dambudziko. Let me explain mystery iri panapa. Murume uyu auya akatakurwa nehama dzake 4. Ndiwe, ndini, kana kuti New Testament Church. Pakuti kudii? Jesu achiuya, unouya kuzotipa gospel, vhangeri, riri in 4 books, Matthew, Mark, Luke and John. But pavhangeri iroro riri 4, chiri kuda kuitika panapa chekuti munhu akaritenda unopiwa simba. Vese vakamugamuchira iye anova shoko, anova Kristu, anova vhangeri, vakapiwa simba. So these 4 men, they represent Matthew, Mark, Luke and John. They represent the Gospels, shoko raMwari. The 5th book rinonzi Acts, mabasa avapostori. Kurati vanhu mubhuku remabasa avapostori vakanomiririra mweya. Jesu ndokubva ati endai munomiririra mweya kuJerusarema. Mweya mutsvene paachauya pamusoro penyu, you shall be empowered. Muchapiwa simba. Zvoreva kuti the church was paralyzed. It had no power. Saka church yanga yakatakurwa with 4 men. The book of Acts rakatakurwa nemagospels. Saka uchinzwa richinzi mabasa avapostori. Kurati mupostori pamabook of Acts haasiye ari kuita basa. Basa riri kungoitwa naKristu because of the impartation nekufamba naye. But Jesu kana aenda, mweya mutsvene paunouya, the church is now empowered. Kurati this guy who is paralyzed represents the church yakatakurwa nemagospels, Matthew, Mark, Luke and John. 4 men came carrying this man who was paralyzed. Saka adzikiswa pana Jesu ndokubva ava nesimba. Saka uchizviona pabhuku reActs chapter 2, pavakabreaka the roof, munhu paakadzikiswa akaenda pana Jesu ndo paakava nesimba. Vanhu pavakanomiririra mweya mutsvene akauya like a mighty rushing wind. Vari mumba, mweya mutsvene ndokubva apinda mavari, and they were empowered. So these men, vari 4, they represent the gospel. Kuti church haina simba kusvika yagamuchira vhangeri raKristu. Vese vakamugamuchira akavapa simba. But simba pariri kuuya vari muupper room. Riri kubva kudenga richiuya pavari. Saka varume ava vakanobreaka the upper part, kana kuti paroof pamusoro. Vabreaka paroof pamusoro ndokubva vadzikisa hama yavo pana Jesu. Bible ndokubva rati, when Jesus saw their faith, kutenda kwavo, kwete kwake, kwavo as a team. Which means sometimes it's dangerous kuva wrong team uri paralyzed. Why? Panapa shoko rati, when Jesus saw their faith. Jesu paakaona kutenda kwavo, not kwake as an individual, but kwavo. Kurati there is type of faith iri so corporate, iri mu system yaunoswera maunogara. So it's good to associate or to relate or to fellowship with people vane kutenda. Why? Because sometimes you uri paralyzed, vane kuda kuti une uri kufamba nevanhu vanotenda, vanokusvitsa mune healing yako. So Bible rati, when Jesus saw their faith iri kuonekwa. Kurati faith action, kutenda kusina mabasa kwakafa. When Jesus saw their faith, Jesu paakaona kutenda kwavo, he said to the paralytic, ndo paakazotaura kumunhu ane dambudziko. Atanga aona kutenda kwavo ndokutaura kumunhu ane dambudziko. Zvoreva kuti dambudziko harioneke kana pasina kutenda, nokuti kutenda is the light rinopa visibility padambudziko riripo. Kureva kuti kana uine dambudziko usina faith, une dambudziko riri murima, zvekuti Ishe vanogona kusariona vakakubatsira. Why? Nokuti Mwari anoparata mufaith. Without faith you can't please God. So when Jesus saw their faith, paakaona kutenda kwavo, he later said to the men, kureva kuti chiri kuconnecta Jesu kuti ataure nemunhu ane dambudziko, faith yapachena, yapanzvimbo. Sei Bible rati paakaona kutenda kwavo, kurati action yavakaita yekuti they were fighting kuti vasvitse hama pana Jesu. That's unshakable faith. Yekuti kana mukati bloka kudoor, but today tiri kubuda nema results. We are going to create a system, a way yekuti no man can block. Which means faith pachayo is a force, is a spiritual force. So vaka break at the roof pamusoro,
ndokudzikisa hama yavo vakabreaka the roof. I want to tell you something. Ukaona varume 4 vakufaita kubreaka the roof kuti vaendese hama yavo pana Jesu, it's a sign yekuti murume uyu, although he was paralyzed, but he was a good man in the society. He was a good man in the family. He was a good airelator nevanhu zvakanaka despite anga ane problem. Why? Nokuti haana kubva ega kumba akatotakurwa. Chapa varume 4 kutakura murume 1. He had influence. He was a good guy. Anga ane relationship nevanhu vane power. Iye asina power. I want to tell you something. In life, kune vanhu vane simba rinodarika rako. Kune vanhu vari tola kudarika iwewe. So there are times we need to appreciate the grace upon each other. Why? Nokuti pamwe pacho haufambe wega, nyange uri musi wako webreakthrough, pane vanofanirwa kukutakura. That's why I believe kuti murwendo rokunamata in the body of Christ, we need to appreciate each other. Why? Nokuti ma levels, ma dimensions of faith, we are different. Vamwe vati kurei, vamwe vachiri vadiki, but make sure kuti kana uri mudiki, you relate unotamba nevati kurei. Why? Because pane a stage and a level yavanogona kukusvitsa. I love examples so much. I'll give you this example. Pamba pana patogara with my family. Tikatenga madrinks, for example, tatenga madrinks ari mufiriji. Mwana wese ane right yekuti kana anzwa kuda drink anongovhura fridge otora drink onwa. But mumwe musi my last born mupana divine akaona munhu wese achitora drink achinwa ndokubva avhura udhore fridge anosvikira ndokubva atora drink rake. But the problem ndeyekuti pamba hatina opena now. Saka chinoitika ndechekuti tinovhura nepadoor. A position iri padoor yatinovhurisa drink. I'm sure you understand this. Saka divine problem yake haasvikiri panovhurwa drink padoor. Is shorter, mupfupi. Chaanofanirwa kuita nyangwe drink riri rake is to submit kune varefu ovatambidza vomuvhurira vomupa. Drink riri rake anogona kusarinwa akava nemindset yekuti I will try on my own. Why? Because utori mupfupi and hausi kusvikira parinovhurwa. Saka unogona kusanwa nekuda kwekuti hausi kurelata nevanhu varefu kudarika iwe. People of God, hear me very well. In the things of the spirit, murume uyu haana kufamba ega kubva kumba achienda pana Jesu. Why? Jesu haana kusvikira kumba kune murume ane dambudziko. Hama dzake padzakanzwa kuti Jesus is around, vakatakura munhu. Kurati there is a distance yaunokavha mulife, kwete nekuti you are powerful, but because you are a good fellow, so people can still help you. In other words, I'm trying to say takurika, batsirika. Also, there are times yekuti munhu ane dambudziko, but character wise ane dambudziko, but chinoita kuti asabatsirike, is not a good guy. He's in a problem, but he cannot relate well with others. So murume uyu ari kutakurika, ane hama dzake anowirirana nadzo. Saka vakaona ndokubva vabreaka the roof. Paprocess yekubreaka the roof kuti vadzikise hama, this one is paralyzed. This one is paralyzed. Haagone kutomboparticipate in anything else. Kuda kuti vanga vakatomugadzika paside, vamwe vachitopaza roof, iye akagadzikwa paside. Saka Bible parati Jesu wakaona kutenda kwavo. Zvinoda kuti mukomana uyu anga ari associated nevanhu vane faith yekubhiliva kuti patauya pano is the final, hatina kumwe kwatichaenda. So we must make sure kuti hatiregedze kuita nokuti Jesu ari pano. So vakabreaka roof ndokubva vadzikisa hama yavo. Another sign yekuti varume ava vane faith, varume vari 4 vakadzikisa hama yavo pana Jesu mumwe chete. In other words, they are pointing to the scriptures. Kuti all 4 gospels, they point on to one man, that is Jesus. All 4 gospels, they point to one man, that is Jesus. Varume 4 pavakabreaka roof, vakadzikisa hama yavo pana Jesu ari 1. A sign of faith. Yakuti zvatiri kutadza isusu tiri 4, only you Jesus can do. Zvatiri kukundikana kuita isu tiri 4, only you Jesus can do. People of God, hear me very well. Padoo panogona kublokwa, padoo panogona kuzara vanhu, masystems emunyika unogona kushaya wako anomira newe. But because of faith, faith is a force, is a creative power. Faith in ability yekuti you can still make it. Vanhu vakabloka kudaro. Saka uri kuona kuti nyange munhu asina kupinda nekudhoo, pavakabreaka roof vakadzikisa hama yavo straight pana Jesu. Chakaita kuti varegere kupotsa, vadzikise straight pana Jesu. They had faith. Faith pachayo, it points you. You will never miss when you have got faith. So vakadzikisa hama straight pana Jesu.
And when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, your sins are forgiven. So that pama 4 Gospels esa, picture yekutanga yatiri kuunzirwa naJesu forgiveness. Picture yatiri kupiwa pa gospel pa vhangeri is the love of God towards humankind. Yekuva relationship naye, yekuregererwa kwezvivi. Varume 4 vakadzikisa hama yavo 1 pana Jesu. Jesu ndokubva ataura vhangeri rekuti your sins are forgiven. Vanhu vari mumba, they were not happy. That's the nature of church. We are living in such a time. Yekuti people, they celebrate miracles more than salvation. It's the nature of men. Munhu anovaluwa sometimes kana ari muproblem, anovaluwa kubuda mudambudziko, but haavaluwe iye kuuya muna Kristu. Saka Jesu chaakatanga kutaura akati your sins are forgiven. Varume 4 vakadzikisa hama pana Jesu. Jesu ndokubva ati zvivi zvako zvaregererwa. Zvoda kuti Jesu paakaburuka kubva kudenga, wakatipa the gospel, the first 4 books, rinongolidha munhu paari kuti munhu azive kuti aregererwa nekuda kwaKristu Jesu. And those people who were in the house, havana kucelebrate kuregererwa kwezvivi kwemunhu. Havana. Then they began kufunganya mukati mehana dzavo, mukati mepfungwa dzavo, kuti this guy is blaspheming. Who can forgive sins? And only God. I want to show you something. Kana vana vachipikisa, even mukati mehana dzavo, vachiti zvaitwa naJesu handizvo, zviite kuti aregerere zvivi, nokuti haasi Mwari. That's a sign yatinofanirwa kuziva kuti mumba munogona kuzara, muchechi munogona kuzara nevanhu vasingazive wavakainga. Level yavo yekuziva Kristu yanga iri too small. To a level yekuti paari kuita chaizvo saKristu ndo paari kumukriticize. Vari kutoti hakuna anoregerera zvivi kunze kwaMwari. So that mumba manga makazara vanhu vasingazive kuti Jesu ndiani. Mumba makazara vanhu vasingazive capacity neability yake. But mumba makazara zvakadaro. So sometimes ukaona uchiblokwa kudoor, usakasike kugumbuka. Chingoziva kuti mumba munogona kuzara nevanhu vasingamuzive. Mumba munogona kuzara. Mazuva ano kwaane mafans kudarika vatendi. Kwaane vanhu vanofarira chechi kudarika vanhu vari born again. So vanhu ava havazive Jesu, havazive ability yake, havazive zvakainvestwa naMwari maari. So but mumba mazara kusvika kudoor. But I want to show you a picture. Kana vanhu vasiri kufara kuti munhu aregererwa zvivi, it's a sign yekuti havamuzive. Kana vasingamuzive now, it's also a sign yekuti they are not part of his presence. They are present in the house, but they are not affecting his presence. Why? Nokuti vanhu pavakadzikisa hama yavo pana Jesu, it's a sign yekuti kudoor kune blockage kwakazara, but pana Jesu pachine space. I don't know whom I'm talking to. There is space for you to make it. Mukana uripo muna Kristu. Madoors nema systems evanhu anogona kuva blockage, but in his presence you can make it. So vanhu pavakadzikisa hama yavo pana Jesu, it's a sign yekuti pana Jesu hapana vanhu, pana Jesu pari empty, pana Jesu pane space kwakazara kudoor, but pana Jesu hapana vanhu. They were not affecting his presence, although they were present in that room. That's why even understanding yao iri kure, because they are not in him, they are not in his presence. What this fellow is blaspheming. Who can forgive sins? Only God can do it. But mumba mazara nevanhu vanopikisa, nevanhu vasinganyatsomuziva, room yakazara. Church inogona kuzara, vanhu tinogona kuungana tikawanda, but depth of knowledge neunderstanding pamusoro paKristu iri diki. Saka zvinozongoprovika necharacter dzevanhu, nokuti iye rudo, but kudoor hakusi kupindika. Nyangwe munhu akauya nedambudziko haapinde. Vanhu vakaunganira Jesu anova rudo, but ivo havana rudo. They are not being affected. Nokuti ukavapo muvepo hwake, zviri maari zvinotanga kumanifesta mauri. Kana iye ari rudo, rudo runoonekawo futi mauri. Kana iye aine nyasha, nyasha dzinoonekawo dzichioperata mulife mako. But nekuda kwekuti vanhu vari padoor havasi kutendera vamwe kupinda, that's a sign yekuti papresence yake paari hapana vanhu.
Nekuti vanhu vakava pari vanova affected, vanotapurirwa nyasha nerudo. So these people vanga vakabloka kudoor. Ava ndokubva vabreaka the roof, vakadzikisa hama. Jesu akati, your sins are forgiven. Kuregererwa kwezvivi kwemurume uyu hakuna kufadza vanhu. Kusvika Jesu wakanzvera in his spirit, akabva ati, ko chiri nyore chii, kuti your sins are forgiven kana kuti takura nhoo yako uende? Jesu ndokubva ati, ndazviita kuti muzive kuti mwanakomana womunhu ane simba. Ndokubva ati kumurume uyu, carry your mat and go. Murume uyu haana kunzi go back nenzira yawadzoka nayo. Zvanzi in few view of people, akafamba pakati pavo akatakura nhovo achibuda, which means nature yevanhu ndeyekuti they can block you to enter, but Mwari vakakupa nyasha through faith ukapinda, they will never block you to move kana kuti kubuda. Kurati dhoo riri kunetsa, padhoo pakazara vanhu vasingatendere chinopinda, but type iyoyo inogona kutendera chinobuda. Sei vanhu vari kutendera murume uyu kubuda this time vambomurambidza kupinda? Why? Nokuti kana iye Jesu adhila newe, he is the way. Saka kana wadhila naJesu anova the way, there is no way that can block you now, because you have been imparted the grace na iye anogadzira nzira pasina nzira. Vasati vawana Jesu, there was a blockage door. Aporeswa naJesu, the door was now wide open. Vanhu vakasuduruka in full of amazement vachishamisika. Murume he walked pakati pavo. Jesu ati, carry your mat and go. People of God, hear me very well. My blockage mu life arimo. And hakuna chinobowa chekuti uri kublokwa nevanhu vari muchechi, uri kublokwa nevanhu vari kuchechi. Mumba muna Jesu mazara vanhu vanotadzisa vamwe kuti zvavo zviitike. But pese pane human blockage is not an issue. Have faith in God, the unshakable faith. Munhu agone kukuvharira. Kutenda kukakura mauri kuri creative, kune zvakunotaura mauri. Hapana patakambonzwa vanhu vaipaza marufu vachienda kuna Jesu, only this man on this text. Hapana patainzwa kuti vanhu vaiva vachibata Jesu achipora, only the woman of the issue of blood akauya from behind by faith akanobata mukombero wako akapora. Why? Faith pachayo inokupa a new formula by revelation. Why? Because vanhu vakajaira every system, every formula, they can block you. But faith is creative. Faith comes by hearing, hearing by the word of God. Kureva kuti unenge wamuremu yekunzwa Mwari, ende Mwari vanobva vakupa, Mwari haapererwe. Mwari vanokupa an idea, Mwari vanodyara wisdom ne knowledge mauri, zvekuti unenge wava creative. Unoita chinhu chinoshanda chisati chamboishandira vamwe, chisati chamboitika kune vamwe. Vanhu vakapaza the roof, the opening. Vakadzikisa hama pana Jesu. Jesu akatarisa, Bible rati, and he saw their faith. Akaona kutenda kwavo. Haana kuona mhosva yekuti mapaza imba yemunhu. Akaona kutenda. Kurati kutenda uku kuri mudimension yavasvitsa pakuti tinogona kutopaza imba iyi nhasi. Because murume ari mumba umu anotipa mari results atiri kuda. Kuripeya imba is not an issue. But iyi atiri kuda i miracle yekugadzira roof, construction, anyone can do it. Hazvidi prayer, zvinongoda knowledge in that field. Anyone anogona kuuya akaripeya roof. But the miracle yatiri kuda haisi ya anyone. It's only Jesus. Savari kuti chinoitwa nemunhu wese we don't care. Tinosara tichiita. Chinoitwa naJesu we fight kuti tisvike pari nokuti achigone kuitwa nevanhu. That's a level of faith. Faith yakavaudza kuti iyi construction munogona kuita uncover the roof mozodzorera. But iyi yamunoda kuti hama yenyu iporeswe iri paralyzed, it's a miracle, iri divine. So whenever pane a natural blockage kuchinhu chiri divine, you can do away with the natural. Why? Because any man can repair the roof, but not any man can heal this man. So there is faith in Christ. Kuti izvi zvinogonekwa naJesu chete, we need to fight, we need to stand. Hatifani kudzokera kumba takatakura hama yedu nekuda kwekuti pachechi pablokwa nevanhu. I've come to tell somebody, don't lose heart, don't quit.
Your faith must be strong. Don't be unshakable. To a level yekuti kana pakazara vanhu vakaedza kukubloka, just continue to pray and seek the wisdom of God. Why? Because through faith, unenge one a creative ability. Vakandopaza rufu, vakapindika. Paita sekunga hapapindike, vakapindika. Vakadzoka nehama yavo yaakufamba. Vakadzokera kumba vasina kutakura munhu vaa5. Vaakufamba vese kudzokera kumba. Why? Nokuti havana mwoyo wechiramwa. Mwoyo wavo wakazara kutenda. Kuti as long faith tiinayo, no matter tiri kublokwa nani vanhu vari kuitei, today we are going back nemaresults. Kana zvichitora the breaking of the roof, nhasi tinoipasa. Kuti varume ava vakaita ndinoti breaking new ground. Why? Because the natural way is to use the door. Kuti upinde. Imwe way inogona itwa nematsotsi kubreaka the window wopinda. But vakaintroduce a third dimension, breaking the roof. Inda vakadraw attention yaJesu. Nokuti nzwa, ukauya nekuwindo kana Jesu ari pakati, uchada futi kusangana nevamwe vanhu through the window. But pavakapaza roof, vakabva vananga straight pana Jesu. Roof is a picture yechinhu chandinoti denga. Kuda kuti with faith, denga rinokuconnecta pa-right thing. Denga rinokuconnecta pa-the right person. Ukauya nekuwindo, kuna tsano vakamira kudhuze nekuwindo, you need to kuvakumbira kuti please nda kuenda kumberi. But ukanobreaka the roof inoconnecta straight. Why? Because the roof inongorepresenta denga, which means when you have faith, denga pacharo rinokuconnecta to the right place. Makatabosha rabashaliga daraso. So varume ava vakapaza roof nepamusoro kuda kuti vakatanga kudisturba service yanga iri mukati. Imagine Jesu ari kuparidza pamusoro peroof pari kunzi ka vari kurova mukati muri kuparidza kuda kuti preaching yakatombomiswa. Attention yevanhu vese vakatarisa kuti chii chiri kuitika pamusoro pemba. Vakaramba vachikontinya, vakapaza roof, vakadzikisa hama yavo pana Jesu. And when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, murume aifamba nevanhu vane kutenda kusingazungunutswi. Kutenda kunovatuma kuti chataakuita tichaita pano nokuda kwokuti pano panobuda result. Kutenda kune simba kwakavapa power, empowerment yekuti nhasi kana iri roof tinoipaza kusvika tasvika. Breaking the roof is a shadow picture of breaking your mindset kubva munatural uchienda mu the spiritual. Breaking of the roof kuti mudzikise hama yenyu, it's more like breaking a new ground. Kupaza mafungiro ako, operate muremu inonzi faith yokutuma kuita zvinhu. Nokuti natural arine common sense imhosva kupaza imba yemunhu, but vanga vakuoperate above common sense kuti akauya wacho akauya kuzotora mhosva dzedu. So we are going to break this house not by common sense but by the revelation of the Spirit. So vakabreaka the roof. Vanhu vese mumba makaita runyararo vakushamisika kuti chii chiri kuitika. Kune munhu wavarambidza kupinda kudhoo, but roof ichatendera munhu kupinda mukati. The guy is paralyzed, haana power. Vari kuti vanhu vanzwe tsitsi, akapinda nenzira yaidemanda power. Kuda kuti pakava nefaith, pane power to do things. Faith isimba. Imagine mukadzi ane the issue of blood, kuti akapinda sei pakati pevanhu vanga vakazara, akauya akabata mukombero waJesu. Kuda she became powerful because of faith nekutenda. Faith yakava creative power in him. Do not information is power. Vamwe vanotaura vanoti knowledge is power. In other words, information is power. Ukaziva kuti pandiri kuenda kundoporeswa, pandiri kuenda pachachinja upenyu hwangu, at any level, at any cost, you must get there. Information, knowledge, faith is power.
isimba. For example, ukamhanyiswa iwe neshumba, osvika pamberi apa pane juraho riripo. Pfungwa yako haiprogramwe kuti ndichasvika ndomira ndondoita sei. Unoita pfungwa yekuti chero ndasvetuka ndaenda kuseri, handigoni hangu kusvetuka pa ndikabata ndichavavarira kukwira ndiende kuseri. Ende kusvika kwangu kuseri, whether ndasvika nedumbu nemusoro nemusana, but at least ndikangova safe, I'll just go there. Kuda kuti unowana energy because yechinhu chiri kukuteera kumashure uko. Chinokupa information yekuti ndikakubata ndatokudya wapera, mhuri yako yaparara. So unozviprograma kuti today nyangwe ndisina kudya, ndisina energy, the last energy in me ndichaisa pandiri kuti timhanye ndiende kuseri. Why? Because une information concerning chinokutevera. So knowledge, faith in knowledge yakauya mauri through the word of God. So it empowers you to do things. Zviri beyond the natural systems breaking the house of somebody. Imba haisi yavo, vatoita kuuya, havana kutsvaga muridzi wemba kuti vataure naye. Kurati havachaopareta paremu iri natural, iri canal. Why? Because vakaopareta ipapo vanodzokera kumba chingoti hazvaramba papazvara taigopinda nepai. But vakati because of faith yekuziva kuti Jesu arimo ende upenyu hwedu nhasi hunofanirwa kuchinja, vakabreaka the roof. Hama ikadzikiswa pana Jesu. I don't know whom I'm preaching to. There is a ground you are going to break by the reason of faith. Kune chauchabreaka by the reason of faith. Zvokuti vanhu vaifungidzira kuti haupinde vachakunzwa wakubuda. Osakunda chinobohwa chechinonakidza, I mean kuti vanhu vakutadzisa kupinda kudhoo, but vanozonzwa kuti mukati mumapora munhu. Wakusvika kudhoo unozoona kuti is the same guy watarambidza kupinda tichibloka. Saka apinda nepapi. Izvozvo ngazviitike muupenyu hwako, zvishamise vazhinji kuti nyangwe vakakubloka vakadii, God will surprise them. One something chinowanikwa mukati mavairamba kuti upinde. Why? Nokuti the systems of men can block you, but by faith you can open a new ground and make it in life. Vanhu vakazoshamisika munhu akubuda padhoo wavatadzisa kupinda nepadhoo ipapo. Mwari ngaakuwanire nyasha dzekuti every area ine blockage iri man made, Mwari ngaakupe favor by faith yekuti vanhu nyangwe vakutadzisa kupinda vachazonzwa kuti ndiwo uri kubuda wapinda mukati nenzira yanga asina kutarisira. That's the faith realm in a creative ability. Faith realm, it's a force in a power. You do things. When Jesus saw their faith, he said the power. So faith is a demand. Iri kudemandwa mu life yemunhu wese unotenda. No matter une problem, but faith must be there. Create a platform for you to receive the answer. Faith is creative. Faith is force. Faith in knowledge iri mushoko raMwari inokupa empowerment netrust kuti hakuna kumwe kwandichaenda kana ndatauya pana Jesu zvangu zvinofanirwa kuita kana vanhu vakandibloka, but I'll make sure panopindika zvakadaro. Handiziva ndiri kuparidza kwaari. You are going to make it despite kuti vanhu havazvifarire, havadi, vari kuvhara, vari kubloka. Inzwa, blockage yevanhu iri munatural realm. The spiritual realm haina blockage. Blockage yevanhu iri munatural realm. The spiritual realm haina blockage. Why? Ukada kutrust the natural ways, you miss it. But trust the ways of faith. Because faith is a spiritual thing. But you know, empowerment to do things in the physical realm. That's why Bible that when Jesus saw their faith, kutenda kunooneka, kuri tangible, kunobatika, he saw, kwakatooneka their faith. Mwari wenyasha akugonesei, Mwari wenyasha akurwirei. Kutenda kusingazungunuki, kurambe kuri muupenyu wenyu. Zviri kuitika munyika, zviri kuitika kumabasa, zviri kuitika mudzimba. Zvinogona kukuchallenge zvikakudza kuti hakuna kwaunoenda nekuti kune vari kubloka. Kune vari kubloka. Kune vari kukuvhara. But I've come to tell you, every blockage iri kuitwa nemunhu, it's artificial. Why? Because the realm of faith in a creative ability, they will be shocked. Uchibuda
mavanga vavhara kuti haupinde. Rega vavhare unopinda. Mwari vakati kuna Joshua, surround Jericho, tendererai Jericho 7 times. Yet Jericho yanga yakakiwa, hapana aipinda, hapana aibuda. But the end result, vakapinda. Kwete nepagedhi, but pavakaoshipa Mwari, vakava nefaith, vakatrusta Mwari, vakaita zvataurwa, zvokufamba vachitenderera. That was an act of faith. The walls collapsed. Pese pakamira munhu rakabvara agedhi. Kuda kuti faith inocreata a wider, a broad system to help you. Ukasashandisa faith unoda gedhi. Ukava nefaith ukatenderera Jericho uchirumbidza Mwari, pese pese panogumisira pagedhi. Faith in a creative ability. Have faith in God. Trust in Him. The blockage here, human yevanhu, does not mean anything. Stop using the systems of men. Have faith. Faith is the system of the heavens. Faith in a creative power. Makata yandolobo shariasa. Baba ndinonamata, ndinopambiri nekutenda kwamuri muchena wakarurama wamasimba ose. Every system ye blockage iri man-made ngaishayiwe simba paupenyu hwevana venyu. Ndiri kunamata iko zvino Mwari. Kereke yenyu Jehovah, kuvana venyu vanoimba nekutenda mamuri. Every blockage and every system of men will not block whatever is designed for them to achieve. Dzimba dzavanofanirwa kuvaka ngadzivakike. Economy ikaedza kubloka, baba ndiri kunamata ruoko rwenyu rusina kupfupika. Favor inobva kwamuri isingagone kublokwa nekuita kwevanhu. Baba, masystems ari munyika akava resista. Vanhu vakazara pamadhoo, vanhu vakazara, vakamira vakataura zvavanotaura muwanano dzavo, mabusiness avo. There is a supernatural way. There is a new ground that is going. Iko zvino baba ndiri kutaura breaking of new grounds. Vana venyu ngavapinde pavanonzi havapinde. Ngavaonekwe vava kubuda pavainzi havapinde. Mbiri yenyu igokudzwa, zita renyu rigoremekedzwa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much, people of God. Thank you so much. Mwari wenyasha, Mwari werugare akugonesei. Mwari wenyasha akurwirei. Mwari wenyasha akuchengetei. Thank you so much. Mwari wakugonesei, wakuchengetei. Mbiri yose iwe kugwayana raMwari. I see you breaking a new ground. Despite the blockage that is man-made, may the dimension of faith be creative. One an opportunity. Isina kubvira yambowanikwa nevamwe. The natural way can be blocked, but I prophesy, I decree and I declare a supernatural way. You are going to make it despite human blockage. You are going to make it despite human system that is blocking you. May the hand of God reach you. Kana vanhu vakakutadzisa kubata zvinhu zvako, ruoko rwaJehovha ngaribate chinhu rukusvitse. Ndataura favor nenyasha muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Thank you so much. Thank you so much. Ndinotenda hama Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakugonesei. Ndinotenda with this conference Unshakable Faith. Regai ndidzorere kutenda nekuremekedza kuna mufundisi wedu Bishop Baba namai Mheswe. Nditendewo Apostle Bura, nditendewo Rev Magaya vekuJohannesburg. Mwari vakuitirei nyasha hama dzangu, Mwari vakuchengetei, vakugonesei. Let's continue, let's soldier on in faith and trust in God. Mwari vatichirwire, vatichengete, vatigonese. Regai ndidzorere nguva. Church ropafadzwai, church itirwai zvakanaka. Mbiri tidzorere kugwayana raMwari. I see you entering. Panonzi hapapindike, pinzwa nenyasha. Panonzi hapasvikike, svitswa nenyasha. Panonzi iwe hauna simba, haupinde. Mwari ngaakupe vanhu vanofamba newe vane simba. Murume uyu anga asina simba, but akapinda nenzvimbo yaidemanda power. He was connected to others who have got power. Mwari ngaakupe the right connections dzevanhu vanokusvitsa mulevel yaungasingagoni kusvika wega. May the good Lord release divine helpers concerning your life. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. God bless you. Bye bye. Amen and amen.